Hi, we are back again with yet another video. My name is Paddytwice, Mr. Beast Zimbabwe. We are broadcasting live from our Paddytwice studios. Paddytwice ndikudzanya dzese dzikuitika masocial media ndomatumana ose enyika tinge tichikukudzirai panapa sikachei kugara matenga data nokukomenda nokulike nokusubscribe and tikatopedza munamatosedzera chipora panoda nenya yaitika boys yaitika boy yaitika mbari boys Vakomana boys ndimungona mapicha acho ataisa boys picha acho Vakomana boys wakarowa nekinini Vakomana wakarowa mumzi wavo beri wangoenda kuna mazibaba vakaenda kuna mazibaba vauzonze mawenyu ndo vari kumudzasa kuti chichi ndimute munyama musaroora chichi vakaita se vabata mumzi wavo varakurova momzi boys vari kutandira momzi boys hamusadaro boys mutandabutwa momzi vakarova parapa wazuta kubatwa nevanhu vasungwa nevanhu robatwa naivo vanhu vakuramba kuti zvazvipo so muti chi boys nenyaya iyi tidzai mafungiro enyu mucomment section. My name is Paddytwice, Mr. Beast Zimbabwe.